tiri kupa nhendo nesimbiso kuti kupedzesera kwemhirizhonga iripo iyoyi pachagona kubuda mukana wekuti vauye kureferendum kuzosimbisa constitutional amendment bill number 3. Saka zvatakataurirana zviya tiri kusimbisana chete by day by night. Rambai kuvhevhetedzwa nezanu PF. Zanu PF mukaitarisa mukaiona chimiro chayo pari zvino hakusisina anoida. Imomo muzanu isu vari kurevolution mune vanhu vedu vari kusympathiza nesu, maministers, mapurisa namauto arimo havangabudikire zvavo, asi vanhu vedu tiri kuzviziva. Saka ivo ngavatibetsere nepavanogona napo. We have got faith in them. Hativadonhedzere pasi. Mifungo yavo yakanaka yekuti muZimbabwe tivegare zvakasununguka, tisingatyisidzirwe, tisingarohwe. Kana kumajaji chako kune majaji edu ariko, havazi vose vane mafungiro akaipa. Hakuna anoda one party state system kumajaji kwacho, hakuna. Nekuti nerimwe zuva chatongoona kumusha iye ari kubasa otoswana iye mukadzi wake apondwa, nekuti iye ndijaji mutaundi asi akabva kugrassroots handiitika. Saka iye akaita zvinhu zvinobhitreya mukadzi nevana vake, ndiye anozongoona dambudziko still, nekuti vese hapana asiri kurarama achirima kana kuti achirerekera pane zvekumusha. Ndokwatakabva tose. Uri jaji chete mutaundi, kutaundi kubasa. Saka iwe ukaita uyanga kutaundi, ziva kuti uchaenda kumusha. Kana iwe jaji wagadzirisa nzira yekuti munyika muite civil war, unogona kupondwa on the road uchienda kumusha. Panzvimbo yekuti vana vatambire kuti baba vauya, vanototambira vanhu vachichema kofini iri mumotokari. Nekuti iwe jaji wagadzira civil war panyika. Saka civil war ichadya muridzi wayo. Isusu kurevolution tiri kuti hatisi kuda kuti nyika inoi ite kunge DRC. Ndokuri kuenda theme yavaMnangagwa. Sori zvenyu izvo zvimbwa sungatambavha idzo dzineta madhiri idzo dzakanyeperwa napresident kuti ndichaita succession nemi ndichakuita kopti ini ndozokusiyirai chigaro. Sori zvenyu, chigaro ichi ndechevana vaMnangagwa. 2030 fe ndivo vakaiprograma vaMnangagwa nemukadzi wavo, ndivo vakaiprograma kumba. Saka iko zvinezvi vakuita buy time, nekuti vana havasati vaibva kuti vaende papresidency vave maleaders, havasati vakuqualify. Saka ku2030 uku kuchasusukidzwa zvekare kuitira kuti vana ava vagone kuitwa kopti in vapinde futi. Up to 2035 munenge maane mwana waMnangagwa anenge apa throne, president weZimbabwe, baba ava veichienda kunozorora. Saka zvakwauri wejaji, nekuti ndiwo unenge uchishanda zvinhu izvozvo. Mabhisa imimi 5 years dzedu mukadzisa ku7 years kuti term yepresidency ine 7 years, asi one party system munenge maizvara in that way. Saka ameno zviri kwauri iwe mupurisa, zviri kwauri iwewe musoja, zviri kwauri iwewe uri kumusha mubereki, kuti munyika munoma muchazove nemaelections zvamuchese. Tinenge taakurarama magarirwo ari kuitwa kuChina nemagarirwo ari kuitwa kuDRC, zvine zvango nehondo bvanganyira mukati. Asi vane zenge vakuda kusimudza musoro vane zenge vachipfurwa nezvana zvaMnangagwa izvi, munopfurwa, munourayiwa. Ndokwazvinenge zvakananga ikoko. Saka zvanga zvakanaka kuti paground chine upenyu chinotaka nyika chinooneka nekukunguruka. Saka zvikuitwa naAmadhuku, I give him a pom-pom. Sori chete nekuti nguva yacho yakaomesesa. Dai Mwari avanzwira tsitsi, avachengetedza.
naTendai Biti nekuti vari kudhilivhara. Takavapusha so viciously anditika, takavapusha so viciously. Vakanzwa kutaura kwedu isusu tiri kurevolution kuti hatina nguva yekunyengererana navo. Kana vasiri kuda kusunungura nyika yacho to hell, tatisina nguva yekunyengerera. Saka vazvionera kuti tatadzira vanhu, regai tiende paground tirwire vanhu, tidhirivhare vanhu vanyatsoona kuti zvechokwadi chokwadi tine maparties ari kuexista. Saka we ought to do something. Kune vasiri kuda musavamanikidze. Asi imi muri kurevolution mukashedzwa kuenda kunotaura, kunoratidzira, endai kunotaura chete. Asi musatakure maweapons, musarwe, musatakure moto, musatakure mabombs, musatakure anything, petrol or paraffin or whatever. Kutaura nemuromo wosungovharirwa, unobuda nekuti hauna kurwa nevanhu, unobudiswa kunze kana nguva yakwana. Izvozvo ndozvimisa zvakadaro, ndichizvitenda zvakaita sekudaro. I remember mazuva apera Donald Trump achibva kuMiddle East achienda kumba, akasikuwana vabereki vakamira vari furious vachimupopotera kuti why Donald Trump, why were you quiet, usingiri kutaura iwewe, une vana vedu vari kuhondo, toda kuziva position kuti vapapi, tichiupdate kwa nguva nenguva. Ndo basa raleader iroro. Saka iko zvinezvi Trump haana kuisa resistance, iko zvinezvi ari kugara achivaudza pese nguva nenguva kuti iye zvino taakuita zvakati, iye zvinezvi taakuita zvakati. Trump ari kuupdate vanhu vake in time, nekuti ground harina kumira mushe. Saka muZimbabwe ground redu harina kumira mushe. Saka kana tataura isusu kuma-activists kana kuti kuma-leaders e-opposition kuti please fambidzanai nenguva, fambai nevanhu, kana leader wacho ari kuramba musamumanikidze. Kana asi kuda kuupdata vanhu pasituation yakaomesesa kudai, nekuti ropa riri kudeuka pari kurwiwa. Saka kana leader ari kuti ada kuita whatever zvaari kuda, kana kuti haasi kuda kupushwa, kana kuti vanhu vachisilencwa, siyai zvakadaro, musamanikidze, fambai nevari kuda. Isusu kurevolution tiri kusimbisa vanhu kuti vanhu musadzokere kumashure. Tarisai kusimba kwatakaita imi vanhu muri kuma-opposition parties, tarisai kusimba kwakaita masi iri kuudzwa zvekuita nevanhu vashoma vana Stole, masi ichiteerera. Vakakwanisa kuachivha 2030 pay, vakaipunzira pasi zvine mutsindo, makazvionera. Iye zvinezvi tiri kukambenera kuti constitutional bill amendment 3 idonhedzwe pasi, masi irambe. Saka potowanikwa vanhu vanetenge vachitotaura ivo kuti imimi muri kumasi, musanetse maleaders edu ari kuma-opposition, tiri kuziva zvatiri kuita. Vanhu kana uchida kuti pati yako ihwine, unotokambena, unotomira, you jump all four corners of the country uchitaura navo kuti vasakanganwe. Saka kana makusilensa vanhu kuti vanyarare, icho chakatsuka kudai so chishamiso, ndikuudzei, chishamiso uye manyadzo makuru kuti muri kuona imimi kuti rovambira ari kutinhira, ari kupinda mumusha muzere vanhu, muri kuti vanhu nyararai musataure, vana vanowanikwa vakavarerwa, vanopera kusvipirwa, vamwe vachigogodzwa. Vanhu vanoda kugara vachialetwa situation pachimiro chinenge chiriko, ndokuti vanhu vaone pekubata, vagowana chekuita, kwete kuregedza rovambira ichipinda muvanhu. Ameno, maonero anosiyana, manzwisisiro atinoita basa redu anosiyana, ndo zvazviri.